Ya na uyende pamusoro yedare na uyende nayo kati medaro rini ina we mwana sikana wangu nje first born wa 2010 nichitanga kutaranya yangu pera kwa Mei baba muri kuona ari kumapeta vakauya kunonzi kuruni mine kuna mzeze vaine contract yavo kuchaya zvidhina saka baba vane contract yavo kuchaya zvidhina kana ndichitovaona ari tori bhinya mukati memusha wangu saka baba musi wa 9 June ndakabva ndashaiwa mwana wangu ndobva ndatsvaka information kusvika mwana wangu kuti mwana wangu kakaendepi apa ndada kuti ndinobhadhara school fees for mwana ndatsvaka mwana wangu ndamushaiwa ndobva ndakazobata information yekuti anenge akaenda kumaKaribu ndichifona ndichitsvaka munhu akafona kumaKaribu kuhama dzababa ndobva ndazwa information yekuti mwana wangu ariko kumaKaribu kwe ini ndakati aiwa ini mwana wangu ngaadzoke pamba maindiro enzira aya handimafariri mwana wangu ngaadzoke pamba saka severa vachiziva izvozvo severa vakabva vapinda parodhi iri Friday kozi iye akabva pamba chiri chipiri ndobva yati chitatu china ndopa ndakazovava ipapo ndakuda munhu Friday severa vachipinda murodhi nechimiro chekuona chekumba kwavo zvachiro vakabva vapinda parodhi ndobva vadzoka nemuroora wavo kumba saka iye vakangodzoka naye achingori iye achingofamba mubva nyaya dzataurwa dzakataurwa tataura nyaya dziya vakuinda ndikati ko bhegi remwana wangu riripi zvanzi bhegi richauya vati bhegi richauya nauyo ndakazoisisa kuna baba vanova munini munun'una wamudhara ndomva vati bhegi kuti riuye ngariwe $100 ini ndakabva sekuru wakazofona nasevere kuti bhegi ranzi riri kudikamwa $100 wa musi wa 13 vafona kuti bhegi riri kudikamwa vaingoti hatina mari chata plan saka ini ndakabva ndaona kuti ava vanenge vari kudherera ndikati chirega ndine nenyaya yangu kunana mama ndimbonosvitsawo nyaya kwakuru kuti zvinhu zvakadai kana zvichidai zvofambiswa sei. Aiwa tinotenda dari muri kuzwa nyaya iri kutaurwa baba nemwanasikana wavo akamei kuti dare ungavabetsera sei? Zvatsanangurwa mukomana ndizvo baba vatsanangura nemo hapana pavakuisira mamashoko asiriwo pamusoro edare ndizvo here handiti statement pane izvo kuita zvisirizvo ndezvito panyaya yebhegi pavataura pabhegi unoziva zvakadii pamusana pebhegi bhegi rakaenda uku kuna muzvezve kumba vasekuru vavo akaenda nani rakauya nana mama nemwanasikana musi wakadzoka kumba kwavo ndochete panga pakanganzika $100 yakanzi iuye nebhegi yakaenda were? yanga isati yaenda. Akatoka musi wa 9 chipiri mu 9 June. Ndawa sekuti mwana uyu akadzosekwa natezvara vake ndizvo ndida kutakwazvo namwe nasevero wakadzosekwa namai vemurume varipo mai vacho musi wa 9 ndo wakaenda musi wa 9 ndo wakaenda kudzoka akadzoka wa musi wa 13 mai vacho varipo here vakaendesa muroora mogara kupi ndimi mamai vemwana timakaita nemuroora kuba kwavo chimani ichocho ndechekupi koko makazvarwa kupi kumusha kwenyu vanga vanzi ngaauye inini pamusoro yangu akanzi ngaauye baba tine chivano chatinoziva ndizvozvo tsanangura itiyo chivano chemakazvarwa kupi ndo zvinoitwa inini munhu akanzi munhu ngaadzoke munhu akatorerwa mwana wakanzi ngaadzoke asi mwana wenyu watizira kumba kwangu inini kune mwana wangu adiswa nemwana wangu imukati ngaadzoke mune mutida mwana wenyu ndo zvinoitwa here kwenyu inini hana kutizira paswa musha mangu mwana
kune kwanga akatoiswa. Aiwa ka. Asariwe kumba Chamenyuka ko kumurikuvumanya wana. Wakaita ukama. Kwani ndo zvinoita vana vemisha yese kana vachisa vauine mwana kumba. Vaenda kwavatete kwani. Andisika. Wozouya asari mumizita. Asika sisi mai tiri kuti isusu chivanhu kwamakakurira ini. Inini ndichienda nemuroora wangu. Ndasina tasire kunosvika kumba kwavo. Kuna sekuru vacho vakati zvaina ndinosvika naye. Ndasingafari kuti ndinosvika musha mavo. Asi nekuda kuti vana severe vakati svikai naye. Atimboti sekuru vati uyai naye. Munongoenda naye achingofamba. Ndizvo. Tirikureva makaenda naye imi gogo. Ndimi makaenda nemwana. Ndimi makaenda nemwana kuzve muwane simba rekuenda naye. Tiri kubvunza kuti chivanhu chenyu imimi kwamakakurira ndo zvinoitwa here kuti mwana munomutora nyangwe achienda kwasekuru wake mongoenda naye. Ari wenyu mwana munomutambira ini. Chida kuti mboda zvinotaura zvinasabu. Ndambonza muromo wababa vachitiwo. Mwana wangu ndakanda mubhadhara school fees here. Ndaitoda kutomubhadhara, ndakatomuratidza mari risani. Kuti munomubhadhara. Ndomubhadhara school fees chechipiri. Asi zvakazokona. Zvakatozokona. Iye mwana wacho una makore mangana. 15 years. Akwanisa 15 years May. 15 years. Right, kwa murume ana makore mangana. 21. Muri kunzwa mutemo hurumende wamene kune mimwe mwana akatera mutemo hurumende unoti hazi muroora. Hazi muroora mwana chikoro. 18 plus. Vateereri hatidi masabu kuda vateereri vari kuteerera vanowa hurumende ichitaura inoti chiitwa toda munhu asiri sabu. Aiwa ndana maituma uri kumana maituma taura imi wawewo kuda taura iti hurumende inoti chi Zizo awu saipo manje ani dichire gaiti Azi muroora 18 years baturazi ari under 18 unosungwa. Inosungwa ari pasi 18 nosungwa. Ndikishira chinja. Ndine yakuti 19. Ndine yakusungisa. 18 yakusungisa kuti. Ya 19. Right umwe fundi. Aduti mungadari ndirira. Ndati ufambe wachizoti wogai wakadochura mutemo pachako wogai. Ngatitaure vana mai. Toda asiri sabu. Imwiro ndimune mhosva muri pano. Ora kuti apsana mambonzwa kana maredhi vachitaura nyaya. Nese muri apa ndio kangarika munhu naikambanje. Mwana ari under 18 years agamushini pamba. Asi muroora ka. Hazi muroora imhosva. Wava kuti muroora. Ano mwara apo. Inini regai nditi ndosaka baba apa vakati mwana wangu ngaadzoke ku vaiziva kuti mwana wavo mudiki zvinosungisa na ivo saka vaiti mwana wangu ngaadzoke. Iyi inotori mhosva inotora mapurisa uye anofanira kuenda kumapurisa because akatokara anotori nemhosva. Anoenda kujere. Hatisingatongi panapa anongoenda ku akanyarara zvake unodhonza makore ake ari uko. Kwa mari pa number 2 ane iti kubva kune vari black avo vari pa Ndiana. Ndikuwaziva. Kavira ishambwe. Hanzi imi mune heti. Ndiri mamukari. Ndiye murume wenyu. Murume upi? Yagira apo. Upi. Ayo, mwana wakati mapuriza mtoni. Upi. Ngaende kujere. Mudzimai yagira apo. Afana ava mdara vafana magara mapurazi muno vashiki. Uya nemudzimai ava. Avamboenda kujere. Pamusoro idari. Mira pamusoro regai tibatsirane kudai. Pano padare. Regai ndikuonese nyaya iripo. Pano padare. Haungotauri. Haungoti zvawanzwa nyangwe zvikakubata oda kutaura. Unopuwa gwahedi nelaini iro rakagara panapa neroro riri papapa neriri riri papapa. Ranimona masabhuku ifo chidzimai regai ndikuonese mungazorasika. Ifo vakadai masabhuku. Uko kutanga pana avo pane vakabata kushaya vatatu vavo masabhuku mouya pano palaini riri masabhuku. Saka go ahead yokutaura inobva authority kumasabhuku kusvika pana coordinator wavo kusho. Unoda kutaura kuti chii? Right. Pamusoro idari inini ndaida kutaura kuti ndichiona musikana
Handisiri ndangoti Dzamboti mavoko kuti iwe. handisiri ndangozvidira in fact. Zvidira chi. Akauya naMwari kwawo. Ai mbomziya mbonyatso tauri maswati. Ana gogo vake. Regera shida. Ana gogo vake mwana musikana. Right. Vana gogo vake ndo vakanditi atine muzukuru wangu so. Vari kupana. Hapana soso pana. Gogo ayo vari Mashongataura. Tinonyera masamuto vasunga vaya padare pano side. Vanaura zvakataura nani? Vakati tine mwana wedu musikana. Wavaitengesa. Vaitanzi akushungurudzika pamba. Arikushungurudzika pamba. Anga akushungurudzika pamba nomatauro avaita. Zvakanaka. Ndo matauro avakandiita inini. Vaida kushungurudzwa nani? Pamusoro edare. Tingaramba netseka panyaya iyi. Nyaya iyi hatina right yokuitonga. Yagara yatotaura kudhara kuti underage. Underage, mutemo weunderage ngaatobva atotorwa aende kumapurisa. Isu tinoda kutonga nyaya chaidzo dzinoitana nechivanhu chedu. Kwete kuti titonge mwana akatora mwana womunhu ari underage. Zvakare ari mwana wechikoro. Ndinoona fanika tisina kodzero yeyo kana hurumende tingatozonzi dare rino hatina zvatinoziva. Alright, maita basi. Mai Wandre. Pamusoro idare. Inyaya hainzi yauya mamambo. Yauya kuchiwanhu chedu isu. Kwamambo. Mambo ndiye anogadzirisa zvinhu zvomudunhu make. Dunhu rake rashibisiwa newanhu vasingazive zvauri kuita, vanongozviti ndini. Saka haifanire kuti ipfudziwe kuenda kumapurisa. Mambo washe watadza. Avasati. Waigadzirisa. Avasati. Warume nyaya yakaoma iyi. Mudzimai wangu mumwe wangu uyo. Ungaperekedza 15 years kuti kwaenda kudzosa kumba kwa baba wako. Mambo mutorerei. Chinangwa chamamutorera kumubvisa. Baba wari kushungurudzika. Mwana wangu ngauye aende kuchikoro. Imi muri kuti aiwa ngauye. Andibikira aite basa. Aite musikana webasa. Hatingai inini ndinoti hatingaiendesi kumapurisa. She ndiro basa rawo nemasabhuku awo kutonga mwana murume uyu. Tarirai futi kuti mwana uyu aitiwa wechi2 ane 15. Maiguru ane makore manganika. Mune makore mangani. Mukuzviona? Mwana uyu kuda kushandisa mwana wedu kauku. Kuda kushandisa mwana wedu kauku. Musaregerera vanhu dare tisaregerera mwana wedu. Unechitupa maiguru. Maya. Unechitupa ere mwana? No. Mwana anotomirirwa nesu nokuti haana chitupa. Maisuma. Pamusoro idare. Ndichitaura mashoko emurume ari kumapeto. Murume ari kumapeto panguva inoyi kai hatidi kana kumbowane zvaanotipa. Chikonzero chekuti ndawapoindi haataura murume wekuti inini handina kuda kwangu kuti ndive ndine mwana. Kodengo wangu wakapiwa nyoka waidya here. Ndikutaura poindi yekuti inini kuti ndive nemwana uyu hakuzi kuda kwangu. Kodengo wangu wakapiwa nyoka wazoti inouraya. Dai wakamutora here. Panguva chawakaigere kuramba. Kuona kuti imhosva. Plus futi kumba kune mukadzi. Ukabva wati zera rako ungaparika iweyo pauri ipapo. Varume vakuru vanendebva vachizvikonda zvipare. Zera rako oparika mwana ane 15 years. Uchatoenda pano panzi iwo hatina mvume kukutonga. Tinotokutonga kunoudza vamwe mberi kwauchaenda kujere kuti vedu ndakawira nyaya yekuti ndakabata mwana mudiki vakoma akaipa munomujetisa zviita. Panotoigadzisa chinoendesa uchiri. Pane banda kubvunza pamusoro edare ndiri kudzosereni ndeshumbu wade naweni. Mai vake vagere apapo. Avo ndo baba vake. Iwe ana step mother. Shukuru auta kuti aingasaga zvakaishungudza ndaya kuidiri kuti aishungudzwa nei. Mai vacho variapo. Unoona waishungudza mwana wenei. Ndakatomudzei ndakataurwa ndishungudza ndazati tamushungudza nei. Vabereki vako kuti iwewe ndidei waishungudzwa nei navabereki vako. Ndisingashungurudziwe. Taurisa wakatatuka musoro. Taurisa kuti uchinda zvakazofamba sei. Skini mai yemunhu anoshungurudza mai mwana uyu anga akachengetwa. Ganda roga ukataura tinongobona torasa uri kutaura ndini. Ganda remwana uyu mwana unoshungurudzwa. Anoshungurudzwa angaita matama here kudai.
wakamushungurudza brain kwete Yes. Kana achikumbira hangu kuenda kune vedare. Taura sabhuku magiraza vatashona yandada. Dzikuzvarama netidzingirwe mbwa. Zvokwadi vana vedu vamwadza kusaziva tingataura kuti paya atisungise akusikoga zvakanaka. Kana vaya kwambo zviri kwamambo kuti vaone kuti vakundikana here. Musi shamu siya musikanzwa. Ndokuti vana ava ndakambotovabvunzanisa zvangu. Hapana chakaipa chavati vaita vana. Kana vasina kundinyepera. Chivasi mushini ndotaura chokwadi. Saka chavatadza wangu uyu pakanganzi $100 vangotesa mbuyi wanyaya iyi. Angati akatoivhara. Kurati ite zvora vaida kuwadzana uchidzora mwana wangu asi hauchanga akarembedza bhegi ramasiya kumba. Gari $9 semubhadharisa. Zvino zvarisina 2 vamwene utopereka muro ndauya naye nokuti makatoguma kusvika musha macho ndipo makapisirawo. Ndiyangu wati mambo ukanyaya kakafa wati kangoperera kuti zvatakatauya watakadzoswa kwamuchingami zvingadiwo kuti iyeyu mungomuchimunzira ngoni upereka mwana pamutemo wedu kwa mambo. Inini mambo ndine shungu nemunhu akaenda nemwana ayi. Toda kuti tisangosungisa. Asungire nhongo yake pamuta. Maiwe. Chete toda kuti auya asungire mai vasungire nhongo vazive. Havangaperekedzi mwana uyu mai vakuru vakadaro vachiperekedza mwana kupi. Mwana mbuya ngatinyararega kuchitauko. Atindeyo savanhu vakuru. Pamusoro wemasabhuku, pamusoro chose tiri padare. Hapana chandikupikisa pane zvataurwa nasabhuku vemagirazi ava nemi baba vachibvira. Asi fani ndiri kuona mukomana uyu achisiya bhegi. Inhau yekuti ari kuti musikana iwe ukanogara wodi udzoka. Saka pakudzoka apa manje ndo dzimunguva pane zviviri pamataura kuti mambo zviri kwavari noti nhau idzi mbiri. Pane chikamu chamambo chekutadzwa mukati menyika yavo. Kana vazviona asi ndo mutemo, hatidi kutaura tiri kunze kwemutemo. Mutemo uri kuti mwana uyu under age hakurukuru nhau dzemaroro kurodzwa uyu. Zvino ipapo mai ndo patoti ivo mambo ndo vachaona kuti vana ava zvekuti havana kunge vasangana machembere aripo pano. Izvozvo mai hatizogoni kupinda mazviri zvakanyanya asi tinopinda pokuti mutemo iwo unomboti kudii under age kana yakakanganiswa. Kana pasinawo mambo vane zvavanotema vanhu vodzoserana kudzimba dzavo nechikaranga. Chokwadi. Amen. Chokwadi. Mazita sabhuku. Ndaida timbodzowo kuti iye mukomana wedu mukadzi wake mukuru uyu wakaroorwa here. Bati imi mai makaroorwa here. Pindurai. Handisati. Handimufona mushedzerwa ka. Saka ko imi mai handi ndo mai avo ndo nyakupereka futi. Vatojaira. Right zvatakuchiita apa hapana nyaya. Chatiri kuda mai munoudza baba kumba. Kana navamwe voukama. Mwana uyu asi kudzokera chete achingofamba. Imombe mbiri yepereka nedamage. Chokutanga zvisati zvabhadhagwa izvi ndachikumbirawo baba vemwana mwana aende kuchipatara anoongororwa nadhokisi. Takamira sera. Tapedza izvozvo asi isu izvozvi totofonera mapurisa nyaya mapurisa. Nadukanganiswa dai rangu ini ndine pangu pandotonga mapurisa anepawo baanotonga. Handiti tofonera mapurisa. Mapurisa ndachatiudza zvokuita ipapa. Kana vati tiri kuuya kuzomutora votouya izvozvo kuzomutora pano. Asi isu kumba imi baba namai neveukama munogadzira mombe mbiri yepereka nedamage. Ndo pedu izvo zveunda age izvo ndezvamapurisa izvo. Papa hatidi kumbopa jamba kana bhijana. Mai chaivo mai first lady ndo nyaya yavari kufamba vachingotaura izvozvi. Kunemiwo futi vana mai vachikurudzira imi vana mai kuti batanai. Kurudziranai ezvino muri kusairira mwana uyu musikana wamuri kusairira. Handi mwana wamusairira panoti mukurudzirane mamai. Mai vari kutaura first lady vari kutaura kuti ukaona umwe mudzimai achishorwa iwe rega kubatsira kushora itomubatsira tsomo wako. Zvino ima kusundidzira mwana uyu kunopereka. Imo hamuna vanasikana here mai?
Amuna vanasikana here, taurai. Ndinaye. Ndinaye. Ko kana akaitwa sezvizvi munhu sei? Munhu sei? Inandizivi kuti apa ndakufira mhosva yekubereka era. Tokupa mhosva yekubereka nokusarayika. Mombe dzamataura anobhadhara ega. Zvinobva kumusha kwenyu. Zvinobva kumusha kwenyu kuti zvinobva panani zviri kumusha kwenyu. Vane ukasha imitoto dambudziko rasanura. Right. Toda kudai zvo. Mbuya Mukanya. Ebotaura ineni tabva kunyaya iyo zvishoma tinzwe. Imanya kubatikana papicha izvi nenyaya iyi. Yafamba zina kuramba zvakanaka kwamuri. Tinyatsodzosai pari kunyatsokubatira zvakanaka kuti makanganisa apo. Pamuri kuona ipatsa papa zvakanaka ndipapi. Ini pandibata ndepekuti. Kusaura kuti inini ndajaira kusaira varoora. Ini ndekuti ndaitoda kuti uyu aendeka uruma kwangu. Kusvika uyaze kutaura mhosva yemwana uyu. Vakangozvita ndichitoramba. Dzingazoti apara mhosva. Akauya achida kudzinga uyu. Uyu ndikati hakuna kwaanoenda. Kusvika nanhasi. Ndinaye. Asi nekuda kuti ari kuti zvengaende. Haasi tomuda asi ndiri kutotsika futi madzimai. Asi shonayo kutogwa kunzi inini ndatojaira kuti ndikupereka varoora. Inosvika nembe kuna muzvezve. Ndakatoenda nebhegi racho rakatoenda. Zvikunzi ndakaramba naro. Ndakanosvira masekuru vacho. Baba vacho vakati bhegi remwana wangu ripi. Sekuru vakati rasara kumba kwangu. Vakanzi mochiuya naro. Tikasiya bhegi kuna muzvezve. Asi kwakunzi ini bhegi ndakasara naro. Bhegi rinaro pano. Ndimaona. Rakadzoka muzviro yakwamuri. Right. 2. Uye muri wamunaenda uchingani mai takubatsira bhosi tigere munzvimbo tese. Imukagumbuka dare kagumbuka musumisa mwana. Twakuti nyaya ifamba zvakanaka atitauranei mbuya. Uyu mwana hasi kuteera zvikuta umuita. Vane mudunhu medu mwana wanayo. Vari mudunhu medu mambo. Teerera moyo. Mudzimai wechingani. Vamwe mbateerera nei mani kama machitaura. Mukanya ndinemi. Iwe ndochingani mudzimai we. Uyu ndoita ndandire. Saka toda kuti isusu matauro amakaitarisana nemi mai avanoti ini ndasakwanisa kutambira mwana. Nyange angasiri underage. Nokuti wandatambira vakwana. Sikanzoka wadini mwanya shikuba nyama. Imi tongobuda zvamuri pachena musaradza kuti munogwa nedare. Tati titsure mwana titese. Asi mukadza kuti munogumbuka dare manje ambiri zvofamba sei. Ndo mindire vakandipa itana ndichiwanza nyaya mwana wacho. Mwana uyu nyange anga akakwana makumbo. Handisi kwanisa kumutambira. Vari kumbai wakwana. Mumwe akaenda. Saka dare rinyatsondiona chinhu chiripo chipamunhu. Mukoma tomubatsira. Asika vamamutambira vakuenda naye vangoenda naye vatifamba. Ndochiwanzira. Pamusoro muchiona ndakanyarara. Ndoda kuti nditsetse. Kana tichitaura mai avo mwana kokwava matake. Ndokusaka muchiona ndichinyara nokuti iri kwangu. Ndinoda bedzi kuti ndimuonese mwana wangu. Mai Mukanya. Tichiinda mberi mwanangu kana wasvika padare usambofa wakaita mistake yekuita short temper padare. Itozvininipisa mwanangu uinde pasi tinde pasi pedare tirege kutakura. Uyo akainda uyu unoenda kujere. Kana aenda kujere uyo muroora wavinayo unopedzisira zvawanomupereka kwavo. Woshaya kuti unogarirei naye pasina chinobuda paari. Saka nyaya ndinayo pauri mwanangu ndeyekuti ramba wakazviisa pasi dare ritonge zvarinoda dhani kuti uyo aende kujere. Muripe usamboti hako hauripi zvinoitwa neuyu. Uyu tinotongoripa bedzi nenyaya yekuti dare kana ratongotonga tinoda ng'ombe mbiri, shuwa imbiri dzinotongobva mudanga medu. Tozosara isu tichibayana inini nemukwasha nemuzukuru yeyu. Takumbira ruregerero kudare tiri pasi pedare pomutemo wokwamambo uri kudiwa pamusoro pemwana uyu kuti mwana uyu anofana kuenda kuchikoro. Aenda kuchikoro baba vake namai vake vanotoda zvinoita kuti vasununguke hana dzavo. Ndoda kuenda panyaya yekuti iyo iwe matauri awo nokutaura rega ndikuzi ndeubenzi
okutaura kuti uti iwewe mwana uyu anga achishungurudzwa. Izvozvo hazvitaurwi newe wakatora mwana wemunhu. Unonyarira kuti zii. Wazvinzwa? Hazvitaurwi izvozvo. Tinotofana kuramba takapa respect. Ndokusaka ndichiti ndikatarira baba ava ndinoombera vaone havo ndangwada bvira kuvaombera kuti tinzwireiwo tsitsi nenyaya yekuti iwe unoenda kujeri. Mirai ndiri kuda kuonesa isu hatimbonzwirwi tsitsi asi kuti tirongoramba tiri pasi pavo tisamboenda pamusoro pavo. Baba vemwana namai vemwana vari 2 vanhu ivo vaya nedare ravo. Mandibata zvakanaka. Ndine kamubvunzo kaduku kuna vahosi vacho. Mune vana vanganambo here? Nababa? Hamuna? Makatorana gore rakapera? 3 months. Yeah? 3 months. 3 months. Pamusoro ega. Tine nyaya dzakawanda dzatoda kutaura. Iyi nyaya imambo vataura kudhara. Ava havana kana chavanoramba pane zvotaurwa namambo. Handitika mambo vataura mutongo wavo kudhara mombe 2 uyo odaidzirwa mapurisa. Hapana chato iyi nyaya ngatisatombovaka kana kugadziridza. Hatidi kuti tipare mhosva. Isusu tikozonzi dare harishandi. Mambo vataura mutongo wavo kuvhiringidzwa kwemwana. Handitika asi vakati mutemo chaiwo we-underage uyu ngaadaidzirwe mapurisa pano aindi. Avo kana vachizoda kuzoya kutaura kukumbira kuti mombe dzataurwa namambo, ivo vakuzotaura nedare itapedza nyaya iyi. Tipinde mune imwe. Iyi tinogona kudhonza nguva tichitaura zvisina basa izvi. Maita basi. Pamusoro idare. Ini ndoda kubvunzawo mubvunzo kuna baba vemwana. Ndauva vachirondedzera vachiti ndakatevera mwana asi akazoperekwa. Asi ndakanga ndapa muchaji we$100. Zvinoreva here kuti $100 ndenge vanga vakatambidzwa nebhegi nemwana kuno kudare vanga vasingavuyi here? Chikonzero chekuti vati handina kupiwa $100 asi mwana wangu nebhegi zvakawisiwa. Kodenge bhegi nemwana zvakauya ne$100 zvaizofamba seya? Kusandati hongu kudare ndasingazokwanisi kuuya. Kudai mwana anga anzi ane mimba. Imashaja kudhara matotonga imi mutongo imatochaja $100. Mangotonzi mwana auya ikoko isu atakana kumbota takavatana mwana obva atoperekwa makazoona ave mimba matambira $100 mwana ave kumba maizoita sei? Nenda tongoita moyo kurera kuti mwana wangu haangaparikwi panumber 3 zvazvina nadzokere chikoro kwanga. Osaka pai makagwadzwa nechipari. Apa makagwadzwa nechipari ndepa akuchinzi akatogwa ega pasina mukadzi. Mangoti mwana wangu ngaga. Chikonzera pa ipo ndi $100. Ndopa ndiri kubvunza baba omwana. Pamusoro masabu. Moda kuapindurira here? Handisi kuapindurira. Ndiri kubvunza. Uya apindwa ndapera atipindura uya kubvunza mapindwa. Matopindwa mai zvapfuura tichaenda pavhiki. Zvakanaka. Handinekezi. Alright, samanya. Ichokwadi vamwe vabereki hatinyanyi kudhibhisa gejo pakufunza. Munhu anoferegwa kana zvinhu zvaitika so. Unozongoerekana ndo zvandiri kuona pana baba avo. Pane zvimwe zvavakaitawo vachikanganisa. Pane zvimwe zvavakaita zvakanaka asi vanga vari muchigombo. Zvino isusu nyaya yedu chete iri kungori pana baba avo. Noti vakatotadzirwawo vane shungu nemwana wavo. Asi zvataurwa nedare ndo zvatiri kuona. Inini pana nchida kuti mambo nemakurukota tose tiri pano. Tine mambuya ari pano. Tisati taita medical report. Noti inofanira kutsiniwa nezvatabva nazvo kuno. Kuti ichokwadi here kuti baba ava kubva musi wa9 kusvika musi wa13 vasina kunogunzva musikana uyu. Hapana chokwadi chakona. Ndo patiri kudaro kuti zvinofanira kubuda pano padare kuti aiwa mambuya atarisa ouya neresult. Right, toda kubetserana vabereki. Nyaya kana yauya kwa mambo
mambo ndo vanogona kugadzira nyaya yangu yakaita senya kukafa munhu vanotidana madzimambo uyai vanhu vaurayana. Tisu tinosvika tichiita kuti munhu avigwe mapurisa akamira. Icho kani. Saka mukaratidza kuti imi munoziva kana kuti mune hasha Stereki mauya pano pamambo. Muchazvikanganisira. Yaifana yaifana kuti murove maoko kuna mambo makazvininipisa. Sezvataura mumatare. Asi muri kuratidza kuti munoziva Stereki. Saziva madziviro ayo. Munoruza. 1. Matare achiiswa ndekudzivirira zvinhu zvenyu kuti zvisapere. Zvino munosara muri varombo. Tikakusairira isusu. Mukaita muitiro wenyu. Munosara musina kana huku kana chii, tinouya topera zvose nendiro. Ndo zvauri mutemo. Saka kana masvika kuna mambo zvise pasi pamambo, mukumbire ruregerero. Mhosva yakaparwa kudhara makatoipara. Kuti mfana uyu asaenda kujere ndimambo. Asi igara arifana kuenda kujere. Asi munhu anogona kumubisa chiri ndimambo because ndiye munhu ane sei inowikwa nedare ravo. Chokwadi ichocho. Saka imimi mukaramba muchiratidza kuti munoziva Stereki. Munozvikanganisira mega. Tiwe vasidza kutaura mbuya. Pamusoro idara. Ndofunga mawanya ekuti ndakapereka mwana. Zveshuwa ndirambe. Asi pakupereka pakunotaura, pakugara tiri vabereki. Pane masoko anotaurika. Pamusoro pevana vatsuwa. Nekuti tataura vati mwana ngaadzoke. Takazobvunza manje inini kuti izvozvo tadzosa munhu ufu. Nokuti paakatiziswa nemwana wangu. Wangoromutisa kana musiya samunhu. Iye achibvadzokera kubasa kumaraini emwana vachibvadzokera. Saka ndakazobvunza manje kuti zvino zvadai zvamatora mwana. Uyu achibva bvunzwa kunzi uruda mwana wako here munhu akati hongu. Uyu akabvunzwa zvanzi hongu. Abereki vakati iwo mvumo adakurambisai muri 2. Iwo muri mukomana tinokutendera kusvika pano uchiona mwoyo wako. Kana chiri chipare sezvo ari chipare unoshida. Iwe nini mwana wangu auchamutizisi. Chitsvaka mari yekukumbira. Uzotora mwana wangu. Saka ndoda kubvunza ipapo kuti ora deda tichi takawana mari yekunokumbira mwana wangu. Zvachiti underage. Dai asiri kumba kwangu here. Nekusungira mesi. Mhosva yaingobva kwamuri. Mese maingosunga. Yakusunga tsoni gwenzere. Mese. Mapindira. Yapindira. Mazvita. Mese mamutitopara mhosva. Unechikumbira padare pana Afrika unechikutaura here. Ndine kungokupira. Aitaurisa voice rako Tino. Muita wakasununga. Chikumbiro changu ndechekukumbira kuti ndakakanganisa. Zvine zvataurwa namambo ndongoita izvozvo. Mari yacho nayo yavari kutaura ndandauya nayo. Very good. Indine mubvunzo wani pamusikana. Iwe musikana iwe tarisa kuno. Ndoda kuti upindire chokwadi tigadzire nyaya yenyu. Saticheresa nyuka. Tinozoti kana yabuda totize tiri chichena. Atidizvo. Wakasangana kangani mfana? Handina mubana mbosangana naye. Ichokwadiro? Ane machembereka pana. Alright. Unobvumira kunotariswa. Ako atikumbiri. Bora tombo breka nyayo hii. Tombo isa mwenyanyowani. Iwe imbosumuka umbogara hapo. Iwe imbozo imbosumuka na kumusumuka. Tuzopezana imbogara hii. Chimo tawo tachizwa tawo